Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Vadikani, first update inyaya yakaitika paChirundu border. Chirundu border inoganhura Zambia neZimbabwe. Maofficers eimmigration akarambidza vanhu kuti vasapinde, mazambian kuti asapinde muno muborder muno muZimbabwe asatengesere magudzu avo muZimbabwe. After varambidzwa, vanhu vakatanga kuprotesta, vekuzambia vachiprotesta vachiti aiwa, Zimbabwe amutitambe rafu nekuti imi mutosiya venyu kunyika kwenyu vachiuya kunoku, but kana makudaro choita 50-50 toomeserana. Saka video iri kutrenda mastreets esocial media indi vanhu vanga vachinibvunza kuti Hatirari zviri kufamba sei, tangonzwa nemafunga-funga. Ndakati aiwa, regai ndikuzivisei zvizere. Kuti titaure zvatinofuka mucomment section pamusoro penyaya iyi, pamusoro pekesi iyi, kuti boy here yakaitwa nevana veZimbabwe nemaofficers eimmigration akavhara border zvikanzi aiwa, hamusi kukwanisa kuuya kuno kuZimbabwe mutengesere magudzu enyu kunoku. Ende vamwe vanhu vari kufungira kuti panyaya dzegovernment pane kusanzwisisana kari kuitika pamusoro penyika yeZambia neZimbabwe. So zvada kuitira ida kusiyai muchiona video ende maZimbabweans amwe aitopopota achiti aiwa vhurai border nesu toda kutengesa. Kuti muita zvamunofunga mucomment section after wapedza kuona kashort video ende usaskipe this video nekuti ndine update yavageza iri kupisa. Ndationei. The true story that really happened. You just hear that from the Zambian side, the people really go up and they will see one of us. Then when you take some this side, no $1, $2 this side. So this side immigration is inside. Ever am this much. It must have crossed the much. So I'm so right have much. I would need to know them some of the so I'm going up to there. So here everyone can trade. Exactly. At what point are they not allowed to which I don't know the poor part. I get it. If inside the job, the can know is telling about this passport. I don't know for back. Second, this is not the last time was some government with you. Second, there's something doing the foot. Second day, you will be there. I know a passport. You know a passport. Mwaona vantu vamba kudzorewa, vanhu kuno kuZambia vamba kudzorewa. Mwaona zvamwaidaka, mwaona mwaona zvamwaida vanhu vakutandiwa manje, vanhu vatando vekuZambia kuZimbabwe usenseni kuno. Mwaona vanhu vari kuuya avo, mwaona zvamwaida. Hatingataure mazita mune zviziva mwaisunda nawo kuti muende kuna vadisi muitodini. Oneni vanhu vari kutandaudziwa vakuZambia kuno kuseni kuno kuZimbabwe 7 hours ino na8. Oneni mai maZambia vari kutandiwa pagedhi, oneni kubviswa kumarket eta mari. Oneni vanhu vari kutandiwa, mwavaona. Oneni mwatandiwa, oneni vanhu vat. Next update ivideo ravageza ari kutrenda mastreets esocial media. Ndiro video ranoda kusiyai muchiona. Vapedza kuona kuti zvanofunga mucomment section, ini saHatirari ndafunga kukusiyai. Wasubscribe here, walike this video here. Much love. Good evening, fellow Zimbabwe. This is yours truly, Blessed Geza, Comrade Bombshell. Today I come to you at a time when our country remains at crossroads. We are continuing with our efforts to deal with Emmerson Mnangagwa and his Ganandas. On 24th of April 2025, Mutapa Investment Fund attempted to deny
the 1.9 billion US dollars grant safety from the government. You also, their statement last week in the press. In some way, they unconsciously admitted to the grant safety from the Zimbabwe Treasury, using treasury bills as we told you, but Mnangagwa is protecting them. Instead of being brought to book, they are now enjoying VVIP security treatment from the state at the taxpayers' expense. They also take advantage that their mafia boss, Mnangagwa, is suffering from vascular dementia and losing control of both his mind and government. They are now stealing everything without shame. As they steal, the health sector is bleeding and people are dying. Government workers remain underpaid. The education sector has been neglected. Our roads have become death traps. I could say more. The country is suffering from acute neglect. So, as I promised you, fellow Zimbabweans, a new leadership is coming and coming soon. A leadership that will put an end to all the corrupt activities. A leadership that will respect the Constitution. A leadership that will respect human rights. And a leadership that will ensure equitable and transparent distribution of national resources. The new government will not continue with Ubantu, Kujakwe Mumi. Zimbabweans have been saddled with billions of dollars in debt due to the criminal activities by these Ganandas, especially Tagwirei. The new government will recover all the money stolen by these Ganandas and reduce the national debt. Tagwirei should explain how he got the 35% shareholding in Kuimba, which he later used to steal the 1.9 billion US dollars. He should explain how he acquired the shareholding in a company that they created from stolen assets. Why should the government of Zimbabwe be used to pay these assets that were stolen from the same government in the first place? GGI was stolen from the army, Sandawana from ZFDC, and a handful of gold mines were also stolen again from a United Kingdom company that was in liquidation. Sandawana belonged to the government. How did he end up in Tagwirei's hands? We know he used his CBZ capital to give a fictitious valuation of stolen assets and then sold the company for 5.4 billion to the same government he stole the companies from. We want back the 50% shareholding in GDI, which was stolen from the Zimbabwe Defense Forces. Tagwirei and your enablers, Mutuli Mue, George Guamatanga, you don't have share. Please return immediately 1.9 billion in treasury bills to Ministry of Finance. All the interest Tagwirei is getting from the Ministry of Finance on the 1.9 billion treasury bills. 50% of GDI to the Zimbabwe Defense Forces and 100% of Sandawana
to ZMDC, Government of Zimbabwe. I would like to thank you, fellow Zimbabweans. I know you are desperate for quick action to remove Emmerson Mnangagwa. Let me assure you, as long as I keep coming to talk to you, it means action is being taken, and taken soon. We are simply taking precautions to ensure that there won't be loss of blood during the transition. You have to be patient. You will see the results soon. Our progressive security forces are on the ground as we speak. In time for Mnangagwa to go is fast approaching. Our shutdown continues, and it will not stop until we are done with Mnangagwa and his Ganambas. Muri Zimbabwe, ndinonzwa misodzi yangu ichida kuchururuka, ndinonzwa ichida kutsemuka nehasha. Kana tiongorora mabirwo andauda kuzokurondedzerai ari kuitwa ufumi hwenyu, including also hwearmy naTagwirei. Right. Vanhu vakawanda munofunga kuti Tagwirei uyu munhu ane mari inoshamisira. Taakubudisa pachena mawaniro akaita mari yacho, nzira dzeuri dzaaishandisa. Chekutanga akanga ane kaservice station kake kainzi Sakunda. Ndokubva kaservice station kako akatokapa futi. Handifuni kuti kakauya mune zvakanaka kaservice station kako. Tava mukaservice station takazonzwa command agriculture yakufanirwa naTagwirei. Ndikati Tagwirei anowana kupi mari yose yokufanira nyika yose necommand agriculture. Uori hwatodokwa hwatotangisa kuwedzera network yeuori ipapa. Takazozviona kuti pava paya yanga isiri mari yake, imari yaipuwa nehurumende, and asikadzoseri mari iyoyo. Right? Haana kubvumira ipapo munhu anonzi Tagwirei. Right? Akaenderera mberi nokudoba makambani ehurumende, makambani earmy kana kuti defense forces, makambani amwe emaBritish akanga ari under liquidation. But nokuda kwokuti network yake yaifurandwa naye Tagwirei, but boss wacho ari Emmerson. The network yacho was well oiled. Zvekuti hapana munhu akambofungira kuti zvinhu zvichabuda. Saka Tagwirei uyu panyaya yecommand agriculture akaita chikwereti chehurumende chaisvika over 900 million US. 900 million US, hapana kana security, hapana kana chii. Unoshaya kuti munhu uyu aipuwa mari iyo chikwereti chakawanda kudaro. Right? Zvichifamba sei banda kusarambirai kuti right munhu anga ari behind madhiri ese apo Emmerson. Right? Ndakusarambirai zvakare kuti pane makambani akaba. Makambani akaba ku-government neku-army ndaaya. Ku-army, right, akaba
inonzi GDI, right? Our makambani eGDI ma-platinum reserves akawanda ari alumindaipi namwe haticakwanisa kutaura makambani. And chinotishamisa ndechekuti opa muchinguri, right, nana nepera, right, vanova ndivo vanotungamira Ministry of Defense, Minister in PEMSEC, vari kuramba vakanyarara. Hatisi kuziva kuti ndo vakabasira kuti kufacilitata nobva wapochoko muhumwe, because vari kuramba vakanyarara. But makambani edefense akabiwa, masoja achishupika, right? Amwe makambani akabiwa ndeZMDC, vana Zimbabwe, hapana chakabhadharwa, right? Vana Sandawana, yema emeralds ekumberekwa. Maimbonza zvinzi Tagurei, amuridzi weSandawana, hakuna chakabhadharwa ikoko. Right. Ndo pakabva kambani yake youtsotsi rouri inonzi Kuvimba Mining. Right? Saka Tagurei akazonzi newe Ministry of Finance, shamwari, chikwereti chako chaichi chagarisa. But muonero angu ndeyekutoti panga pane urongwa apa. Tagurei akati, okay, ini chikwereti ichi ndakuchi-offseta, ndakutengeserai mashares emukambani yangu emukuvimba, right? Kuti ndiite offset chikwereti changu, right? Saka akaoffseta chikwereti chiya, kuimba yacho yasina kana kubvisira kuti yanga atova valued at 1.5 billion. Saka in other words, government yaingozvibhadhara yoga, uyo hapana kana sendi kana chipeneti chakabva kunobhadhara chikwereti, achitosara aine imwe mari. Hazvina kuperera ipapo. Akazoti after a year, because he angasara ne35% mukuvimba iya. Saka after a year, no vadzokera kuti kugovernment zvikanzi ndauda kutengeserai kuvimba yose. Apa angaudza kambani yake inonzi CBZ Capital kuzoita reevaluate company yekuvimba. Saka within a year that company yanga iri worth 1.5 billion yakaitwa valuated at 5.4 billion US. Zvikanzi ndakutengeserai, ndo pakazo pomakabu karonzi Mutapa, izvi vaizviita vari vese naED, right? Saka pakutengesa mashezi ake ese mukuvimba akabuda ava ne 1.9 billion US yeuri. Saka muri Zimbabwe tinosvika kupi zveshwa tataura nenyaya yeuri, tikataura nenyaya yeuri, tikatara kuratidzana uri.
maitiro awakaita munyika yedu vandinodawo kuti vanhu ava vanenge vachiprotektwa naED. Right. Uyu munhu anonzi Tagwirei ugororo hwake akabva nahwo kure. Iye zvino muchechi chaimu chaimu muchechi mungaona munhu anoda kubira vanhu chechi yavo muchechi yeSavana hamuna chakanaka. Ari kuda kuba chechi iyoyo achishandisa mari yehuori kutengera vanhu dzimotikari, kutengera mapastors dzimotikari and so on. Right? Then toenda kuti hospital chaichi chazvinonzi arunge chava ndorapa vanhu mahara, ndorapa vanhu mahara. Hachizi chake, ndichemukomana anonzi Kereke. Iye manje Kereke wacho vakamufrema. Right? Vakamusungisa. Kereke ari kujere as we speak. Hospital yake vakatora zvechitsotsi. Haana kugumira ipapo. Iye manje ava muCentral Committee yeZANU-PF. Apinda futi through the back door. And asida kugumira ipapo. Ari kuda kutoita president wenyika through the back door. Right? This is totally bullshit. It's unacceptable. We will not accept this to happen. Saka mukuona nokudaro chitarisai muone maeffects eupa hwawo, matambudziko aunzwa munyika medu. Iye zvino macivil servants edu, they are getting peanuts, havasi kuona. Pari zvino as we speak, zveshuwa maprofesa, malecturers ekumauniversity edu kana mainstitutions edu of higher learning vari pastrike. Mukaona zveshuwa a lecturer and professor akupinda murodi, anenge ambototraya nzira dzakasiyana siyana, but voona kuti hazvishandi, and the best thing kutomboratidzira. And maziro andiri kuita ndeyekuti even mastudents ajoina varairidzi vavo kuti ayo hondo iyi ndeyedu tese, because kana yomusikafari it means the quality of education yamuchatipa inenge yachipa. Saka isu hamungapiwi kuti mamuchipuwa kuma-2000 manje makupuwa 200. You know, it's a mockery. It's a mockery. Chimunhu chisina kana grade 7 chinonzi chivhayo chichipuwa ma-540 million. Right? Engofamba padhuze naMunangagwa. Zvinoreva chii? Zvinoreva chii? Iye manje madoctors, right? Masoja, mapurisa, maticha, ndingangoti civil service sector yese iri affected. Ndingangoti nyika yese iri affected. Asi chinondishamisa ndichoti makangonyarara. Murukutirwa naye maprofesa, right? Ene zvichizi majoinana namaprofesa nemalecturer mose patirishedzera pashutdown murega kuchiidzirwa, because memuchifaitira your own rights, marights enyu. Saka kana muchichikidzirwa muchada kuchikidzirwa ireko. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe
batanai, endai pashutdown, right? Vana Mnangagwa vaende, hurumende nyuwani ipinde ikuitei zvakanaka. Tinoti kuma-lecturers nemaprofessor pamberi nemwi tinokutsigirai tinemwi pahondo yamuri kurwisa yokuti mwanewo masalaries nema-conditions of service akanaka anoenderanawo nedzidzo yenyu. Kuruzhinji rweZimbabwe ndinoziva kuti manonokerwa, but please bear with me. Pane zviri kuitika. Mukaona nchirama nichiuya pamberi penyu so munokwanisa kufunga kuti pane zviri kuitika. Ndoda kutaurirai pane zviri kuitika, and zviri kuitika very soon. Ngatirambei takabatana tobvisa ED nezvigananda zvake, right? Totanga kuvaka nyika yedu sevana veZimbabwe takabatana. Ndatenda muri veZimbabwe. May God bless you. May God bless Zimbabwe.